Ndasvika manje. Ndafamba vedu ende pane kamfambo. Saka mai guru. Kamari yakaitumira muri kuzvikei ndo imba yandakarakisa. Imba yakanaka iyi. Makashanda. Vari vona mari dzose dzaiza ndaingoti tumirai. Ndaitoti mai havachandonditsotsa mari dzekuti tumirai. Aiwa handatoona mukadzokera mukanotumira dzimwe mari awa uyu mawindo fenzi akatsemuka pakanaya mvura nemhepo zvisati zvanyanya kuoma. Ndobva zvatotsemuka. Tindaimone mukati. Makashanda apa makazonditira basa apa. Aiwa apa makaita. Musatenda vegurani. Aiwa. Ndimaitumira mari. Ndichatokuitira ini nzvombe because Rozi ilaunji inongoita wokuti vanotava very kitchen zvingodaro zvidaro uchiri kunhu wapendi ndachizviziva kuti muno munhu wapi nyanya kuenda kumberi peri asi vakaita imba ihombe zvayo timira mari imwe tesa mawindo peri ayakaputsika bhozi mvura yakanaya asati anyatsokuoma zviri kuoneka ine mhepo zvinotooneka because yenyi saka handinoona mai guru zvandachitaura kuti pamunodzokera zvezvimu handini kuswera mangwana mukasvika izvezvimu muchitumira kana imwe 500 ndotsvaga munhu anoslasha nokuita sei nokubhemba miti yese oright apa miti kamusanyanya kuzoitema yese because mukaipuruna senge so zvinyatsokubuda maiguru makashanda chiri kuitika pano message mukasese kuru varisaarambuya kumba vari raiti zvavo okay pane madhira atikuda madhira chechi yamuruda kuita paimba yangu madhira acho amudaita paimba yangu ndeapo imba yani futi imba yangu kai aiwa ka iyi ndo imba yangu kaenda iyi imba yangu iyi yandakatumirawo mari kuti vavakise imba kana makuti vaimba yangu mukutaura kuti futi ayo imba yangu vanobvira mbondiudza kuti ndo madhira acho ndokumirawo kamapepa imba nai uyu imba ndanisa ndavakisa asi mari yacho inodovapo iyi imba ndeyasekuru vekumusoro uko kwacho kubaya saka mamuchinditaridza imba isiri yangu mamusati mavakisa imwa kuti tikanzi imba yandakavakisa ndichitumira apa ndikutotaura zvokuti ndotumira imwe 500 after 1 week ipapa pane aiwa mari iriko handisati ndangovakisa asi mari inodovako pane munhu anayo chete pati kunotovako nekukuvaka kuriko kwandakararidza ndokwatachifangwa kutanga chaindaka manje makundiuya kuzonditaridza pamba pevanhu apa vakuti imba yangu imi kuti kwanzi andakatopedza kuvakisa hatisi kubvamba mukutotarisa kuti tione kuti imba yani handadangoti omeguru moyo wenyu inde wakafara but haisati yatangayo kuvakwa asi mari yacho inodova pane munhu anayo handina pano asi handina kuzvifarira zvamaita izvo handitombozvidi shuwa inini ndotumira mari dzose pemari dzandakatumira chititaridzira oraiti iripo yacho ndipe yachosati yavapo zvodova mupurani yekuti ivako hazviite manje zvamuri kutaura izvo totoisisana kumapurisa chete munganiti kwanzi ndauya panapa kubva kwese kundifonera ndakutambisa mari yangu kuuya panapa kuzonditaridza imba muchinditaridza imba ike ndovarizi vemba ndo vauya imi kuti kwanzi kwai imba purani iripo zvipi zvacho ndiri kuda kuona imba yakavakwa ani pakati ndakapedza kuvaka imba ndo ndakuzoona kaini mari handisi ndinayo asi pane munhu anodova nayo kuti zvezvimangwana ndikangoti chindipa titoti vanhu vatange kuvaka undoi izvozvo zvanditazviteereri chandiri kuda imba yangu zvekuti kwai mari iripo kana kuti yakazoita sei kana kuti ground iripo handichazviteereri ndakuda imba yangu yakavakwa nekuti mari yese ndakakutumirai zvese ndakakutumirai apa mava muchitaura kuti kwai nditumire 500 yokuti tigadzire papayadhi apa hamuna kana chamakaita kana togadzira payadhi pamba pasi pangu nditumire mari yogadzira payadhi pamba pasi pangu sorry meguru aiwa zviite totoenda kumapurisa tosona mapurisa mari yandakatumira yakawanda stereki yakawandisa mari iyoyo totoenda kumapurisa tongopedza pana kuna mapurisa vatinoenda aiwa tinoita madhira hapana nyaya atopera hapana nyaya tonditengesa